Bwana urudani kwa msikano. Ndipo yedu Magadaline neMuzukuru. Hapa tingangana muntu hapa kwa chitamdima. Ndoda kuti ndikuone Muzukuru ndiite matari yako zvino kwauri kurima ora tatenda mwenje watende uswa kwauri. Uri tani msikano? Kuona wakadi yako msikano. Ndipo ausekuru Magadaline. Uri kurasika? Hauna kurasika here. Ndikundorera kupenangu wafuna kupita kwa anangu anyabezi pano pawabwera pano pachitopa tita sekuru ndiri kubvunza kuti hauna kurasika here nechikonzo chokuda kuti ndizive kuuya kwawaita pano chibva kumba kwako wauya wakanangana nekuuya kuzotsvaga kushandirwa padare rasekuru taru here kana kuti wauya une chinangwa chokutsvaga vamwe sekuru asiri sekuru taru ndaizoshandirwa nasekuru taru. Yeah, bozi nkani yako utachoka kare uchirigari kare. Zvakanaka nasekuru ndichikuona ndakakutarisa kudai zvine girazi rangu riri kundidzidzisa kuti iwe hauna kutanga nhasi kuita urongwa hwekuzobatsirwa pano wakabvira kare uchitombofona nekufona chaiko. Ichokwadi sekuru. Timbosumudza banja raruji timboyangana tidziwe kuti muntu ati kuti vana yandu. Zvakanaka iko zvinopinda mumatare chekutanga chadosumudze ruoko rwako rwokurudyi ndikwanise kukurukura newe nhoroondo dzako kuti wafambire isi. Furidza ruoko rwako. Furidza bomu. Furidza zvekare. Chabwino. Zvakanaka. Kufika pano kwafika wafikira matsurutsuru. Kusvika kwawaita kufamba kuita rombo kwako unosvika pano watozosvika asi ndezvekutoshingirira zvinhu zvisina kumirira zvakanaka ndizvo. Kobiri chimara museo. Mari yanga ichikuperera mumugwagwa umwe uchitofamba zvenhamo zvekutambura chaizvo. Chokwadi sekuru paizvezvo handona kakutanga. Chabwino. Zvakanaka. Apo waramutsa banja rako ndaona mukati mabanja rako ndaona muchinembewa kuti Sisilia ndiani. Kusimudza kwaita ruoko rwako ndaona muruoko rwako muchinyorwa kuti Sisilia anonzi Sisilia ndiani. Ndini sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Chandifuna kuyamba penangu ungarire na kukachamara penangu nachane asi ndifuna nini kuti urire. Chekutanga Muzukuru ndechoti mashoko yangu anoda kutaura anokunzwisa shungu nekusiririsa, anogona kusvitsa pakuchema asi handisi kuda kuti ucheme, ndoda kuti ushinge. Umva fana? Wanzwa mashoko angu? Ine chekuyamba dzina ndifunga ndareva ndikati ine ndinchitwa tiutatu. Chekutanga ndakuzivisa nezita rako kuti ndini ndinonzi sekuru taru. Wamva? Wanzwa Muzukuru? Ndimo ndetsvaga sekuru. Chabwino. Dipoji apa ndakuyamba kupinda munkani zako. Iko zvinoda kuchitanga kufamba nhoroondo dzematare ako. Ndaona mtsikana uchoka karuma asi ugere panotonze. Ndaona ukagara pamumvuri kudai asi ndaona uchibuda dikita. Umva fara? Wanzwa? Ndikayangana kuti chani chikuchitika pamtsikana. Ndacherechedza kwazvo chii chiri kukushungurudza nechiri kukutambudza. Apa iwe ndikakuona apa pareve matenda. Ndacherechedza pauri ndikakutarisa kudai zvino ndiri kuona urwere chaiwo mutsinga ropa nenyama chaiwo hauna urwere wauinawo. Umva fara? Uri kuzwa shoko here? Chokwadi sekuru. Asi ngani kusokoneza ingani ya mbereko. Asi nhau iri kukushungurudza nekukutambudza paupenyu hwako inhau yembereko. Kunama? Uinhema here? Chokwadi sekuru. Wabwera nani? Wauya nani kutsvaga kubatsira? Gakula sekuru. Chabwino. Iwe ngani yako ndikayangana pasi yangu pakuchoka madzina akawanda. Iwe nhau yako ndikatarisira pagirazi rangu apa ndiri kuona pari kubuda mazita akawanda. Pawamba ndichireva pai kuti nawo kuzarira. Pawanzwa ndichitaura kuti handidi kuti ucheme ushinge. Wafamba upita kupona waja matubvi chani. Ndandichitaurira kuti ukwanise kuzvisimbisa hana yako nekuti ndaona iwewe kuzouya kwawaita pano upenyu hwako hwararama kumashure kwese kwawabva. Wafamba kun'anga kumaporofita kune vese vanhu vanoita zvemishonga vakawanda wafambira. Pamwe paupiwa tsvina chaizvo.
uchinzi mishonga uchidya uchinzi ufuna kuchiliwa mishonga inovava pamwe mishonga isingashande chinhu uchinziwo kuda kuuchikwa pawandisa ndikayang'ana pakubara kwako ulipo kana kubara vana vaviri udabara mmoja ndatarisa pakubereka kwako kwaukaitawo hauna kana kubereka vana vaviri mumwe chete wakabereka asi ndikayang'ana patupi pachoka panyinji asi ndacherechedza pamuviri pawazvitakura iwewe pachingobuda pakawanda warasikirwa nenhumbu dzakawanda dzakawanda sekuru paranga ari kuri mwana kuti ndinoona kuti aenda kuri sekuru uzva ndisina dunhu ukapinda ukaenda kumasikani penango uzayangana una singo anoti wese mitupu dzako zichokera pasingo anoti kana wakacherechedza nhumbu dzako dzese ndacherechedza pagirazi rangu ndaona kuti unozorasikirwa nenhumbu yasvika pa5 years pa5 months panango pachoka nemuropa panango utochoka kuchipita kuona kuti ndikangana patupi aparipi papita kukoni dzimwe nhumbu hautombobuda ropa dzimwe nguva unotochobva kuchipatara kunotorwa sikani uchitooneka kuti mwana wako mudumbu unozongoona nhumbu iya isisipo ndoona pasina toenda kusikani totoudzwa kuti mwana mukomana asi ndingobva kusikani koko handiperi kana 2 weeks mwana ndobvadamushawa mudumbu ndikadzokera kusikani kuyanobva ati handini apo parina nditoona kuti mwana wacho nabuda endako wakangopiwa mwana mukomana achitwa tonde ndomunyaradzi hanzizvo wakangobereka mwana mumwe chete anonzi tonde chokuwadisepo aiaika tinochemedza rini hanzi nasekuru usacheme shinga sekutanga pandaita kukurayira apa tonde wacho akatanga tichibenzibezi koma hanzi iko zvinhu mwana wako mumwe chete mukomana wakaenda anonzi tonde anongoita kunge benzi ndinzise sekuru takakwana kuti anokwana mwana wacho sekuru ine zvandinetsa sekuru tora kuupenyu hwakaita sei ndimwana wane sekuru ane 23 years asi vandimutume sekuru kuti aichaiti sekuru sakunofuna kundibatsira iwe muzukuru nyamara uriro nyarara kuchema uyu tonde nawe zita rake ega kama uyu tonde mwana unoti tonde zita rekuti tonde harisi rake ega kai harisi rake ndira sekuru wake baba vake asi wadafiriseri asi sekuru vake sazita wake uyu akapiwa zita rake mwana akafa 2013 iwe chita so apa ndikayang'ana mamuna wako aita zvekupembera iko zvino ndacherechedza pagirazi rangu ndiri kuona murume wako munhu anoita zvekunamata atori mukuru wesombo mukuru wamaprofita namai vake zvese namai vake mwanamata kana amai ake zvekare vanonamata vanonamata pasowe pamwe chete pamwe mwamuna wako ndiachitwa adani sunza shumba murume wako ndianonzi shumba chokwadi sekuru unogona kuya naye kuno unokwanisa here kuya naye kuno kumadhara sekuru kuti ndikwanise kuya naye zvoda kuti mundondiitira kuti ndiene noti hatobvumi kuti kwandaita kuno sekuruka hautozi kuti ndiri kuno havatoiti ndinouka kana unoshandirwa kune rimwe so vanongoti hakuna nenda kune rimwe so sekuru padhisembe naichamendi kana kuchechi kwacho nakogara hangu pamba nemwana wangu sekuru asi upenyu hwandorarama sekuru nemwana iyeye kana upenyu hwandorarama kumusha sekuruka undiremera unoona ngani yako yo unoona nyaya yako yemuzukuru tingareyo zvinyenji tingataura hedu zvizhinji asi nkani ndafuna kuti tonde ayamba akuya asi nhau yako ndaida kuti tonde atange auya pano namamuna wako uyu shumba nemurume wako anonzi shumba ndoda kuti vauye pano mudari vakabwera tifuna zareva ngani yamama wacho kana vachinge vauya ndoda tizotaura nauya amai vake tonde amai vake shumba umbafana wanzwa shoko rangu ndo ndikareva ngani kuchitika pamoi ngani ndiyo rini nekuti pane nhau iripo kuitika pamusha pane ushereketo usina kumira zvakanaka chanifuna kusiya patupi pako chandiri kuda kusiyira pamuviri vako ndifuna kuuza mafara maviri ndiri kuda kukutaurira mashoko maviri mafara ndeyatembo mashoko aya ndeyatembo ayai ndeyetembo
mashoko iwayo ndenguva. Ndoda ndikareva 8 ndoda kuti takataura 8 akoroko 8 o'clock. Ndikazareva single ndakazotaura kuti 5 o'clock. ndo patifuna kuzayambira nkani. Ndo patinoda hanzi nasekuru ndoda kusiya mashoko kwaona nda kusiya ndeyekuti pamunozouya na tonde na shumba ndoda kuzotanga kutaura nhau yangu ndoda kutanga kutaura ndenguva dzinoti 8 o'clock tozotaura nezvenguva dzinoti 5 o'clock. Ndichari chichitika paora zimene kuti chii chinosiitika panguva idzodzi. sandikudari kupita nkati. Saka handisi kuda kunyanya kufamba mashoko mazhinji. Kana iwewe ndifuna mafara ako manyinji. Kana iwewe handisi kuda kuti utaure mashoko ako mazhinji pano. Ine nditaine zvakauziwa. Inini handite zvekuudzwa. Ndifuna ndikuudze kuti chani chinoitika ndoda kuti ndikuudze kuti chii chinoitika panguva inoti 8 o'clock nepanguva inoti 5 o'clock. Asi ndinokuudza tonde ari apo, shumba ari apo. Kumva fara wanzwa mashoko angu. Iwe nkani yawakwatamira nkani ya mbereko. Iwe nhau yako yawafambira kuya kuno kumataraungu iri kuchimudza inhau yembereko. Ndizvorini? Handi ndizvozvo. Ndonyanda ndofambira sekuru zvanesa. Ndine mwana wani sekuru ane 23 years. Kubva mwana yena ngoita mwana enekudzese dzechingobva sekuru. Chabwino. Zvakanaka muzukuru. Mangwara kupasa kuti Vaporofite ibwere kumbwera. Mushonga wekuti ndikupe kuti uyu murume wakoyo agone kupfava semuprofita agone kubvuma kuya kuno matari kwasekuru ndinokupa mushonga wacho. Ndotenda sekuru kadiro munenge magona sekuru ndomutanga kudai sekuru notorema kandi izvezvi anditozivi ndinotaura ndichiti ndandiri kupi. Ai umbaswa mangwara banja. Unopiwa mushonga wekuti usanoneswa. Ndotenda sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Iwe murabaji uona nkani ya msikana. Mkoma Robert murikuzwa nauye muzukuru wangu yandiri kukurukura ukayangana impatsa chisoni. inhau yekuti wanyanyoicherechedza kwazvo inonzwisa urombo. Nkani yakuipa. Idare risina kumira zvakanaka. Ndikuchinzwa sekuru. Ukazomva kutsogoro kwandaimira nkani yacho. Wakazozwa kumberi kwaichazinoperera nyaya yacho iyi. Kana wewe wachoita chisoni. Kana iwewe wega pauri pakauchazwa chii. Wambovara? Wanzwa kureva undoita kuzona. Ndikuchinzwa sekuru. Apa ndifuna kumboyimisa papa funa kuti apaswe mangwara. Iko zvino dare remuzukuru afambira ndamborimirira ipapa ndoda kuti abude panze apapiwe mushonga wekuti Palibe kana masiku 3 mfuna kuti abwerera munasi. ndoda kuti apiwe mushonga wekuti pasina 3 days murume wake ange apfava ange apusa abvume kuya pano kuzopinda matare. Sekuru vasimudzire matare evazukuru ava. Tinotenda sekuru. Chabwino. Ungawana rimwe fara? Ameno ungavewo nemubvunzo kana shoko rimwe raungadiwo kutaurawo. Ndachida kutonzwa zvangu kuna ndazi kuti chazoita kuti mutirega ndiende kwasekuru tazvo chii. Ndanzwa sekuru vachitaura muchidimbu kuti ayo mafamba kwakawanda chazokusunudzai kuti muye kunoku chii. Chaitikati ndiye kunoku inini pandandiri kuchikoro ndine shamwari yangu yandaitamba nayo. Shamwari yangu anga namai vake vaitamba namai vangu. Mai vangu nachibva vashaika, mai vake vachibva vashaika. Nobva zororo anobva yakusogara kuno kuHarare. Saka panouya kumusha uku ndichimuudza mamira akaita nyaya yangu. Iye akamboya kuno kwasekuru anoda muzukuru ake. Murume wake aishawa basi ngoti akapinda basi odzimba. Saka ndakazoti uya uende kwasekuru tashu unobatsirwa sekuru tashu panyaya yemubereko. Ndokwandakauya ndokwandikugara ndogara kuairport. Kumba kweshamwari yenyu. Ndokwandikugara. Saka pandakabva kumusha ino handina kutotaura kuti ndikuenda kuno. So makati muri kuenda kuno? Ndangosununguka ini pamba. Nekuti dambudziko randinaro kana kumba kwacho ndigareka kugareka. Murume wangu chaichai ndigare naye tigarisane kudaika kana kabva kwaanobva anoenda hondo neni. Mwana wacho akaona baba vake mwana wina anogarapo ndakagara sepanapa. Baba kakangovaona mubvatisa otopinda umba kana akaona mbuya akanobvatisa otopinda umba. Saka ndakangosimuka nyingoti rega yangu ndindo nobatsirwa sima ndakauza shamwari yangu. Saka havasi kufona yokutsvaga kuti muri uyu? Ndakatosiya kana foni yacho nakutakura foni. Asi azere kuti ndo shamwari yenyu hakuna kumbosvika meseji here kuti hauna kumboona mudzimai wangu? Nakufona ndifunga kuti anombosiva kuti ndiri kunoku.
Mani mazuva mangani muri kumba kushamwari yenyu kwebwera? Ndakauya Saturday. Munoenda kuchechi ipi nemurume? Tenda kupostori kuchechi kwavo. Inonzi chii? Mapostori akawanda. Nguo chena. Alright. Imi muri kurati muri mupostori? Ini ndiri mupostori, ndakangorogwa nemupostori, ndakagara mupostori kwasi kubva muna December. Ndakabva ndakumbomira kuenda kuchechi ndovatambudzika kunanga kungondiwandira. Murume anoti chii kana musingaende kuchechi? Andopopota. Angati kana zvanesa zvati ugare panapa. Bva panapa nemwana wako ndiri mwana wako ndakoti nina namwana akadai. Ndozati honai baba ngatitsvagewo mwana kwana ndichina kunoshandirwa kumwe kwane ina ndichitsvagawo mbereko amubvati. Inango zvabva ndiri 1. Sika vana vakawanda vanovadini. Okay. Handiti. Vane mwana yatora right. Mwana wachona akamuona anobva mutuka. Mbiya wachona akangosvika anobva mutuka. Mwana wako yasi zvanoita mwana wako akadai. Akachingoshaudha mwana wacho zvoti kuti agare pana baba ake atogare padhuze nababa vake. Kana baba ake vakauya nedhora chaicho ndikati umari mwana kunotsvagawo kana masepi kana mabhisikisi atambiri mari andapiwa nababa vake. Ane 23 years? Ane 23 years. Ana kana ashamwari. Akanyongogara pamwe. Kuchikora akaenda? Akagura form 3. Makamusiyisa kana kuti akaramba zvakaita sei? Angoti ndine kuchikora haichadi kuenda. Ndikandodza baba vachona akati saka asingaida ichadi kuenda ndandimite semusiya akadaro. Imi kumusha kuende kuri? Imi musha kuende kwachi asangarogwa kusaka. Makatora nawo vezhira? Alright, tinotenda. Regai titsire una sekuru ndovati nhasi havasi kutaura zvakawanda. Uye havasi kuda kuti imimi muvaudze mararamiro amuri kuita mukati meupenyu hwenyu. Tangoti tingozivana chiri kuti mabva kupi zvakamira sei. Zvimwe zvizhinji tinonzwa kubva kuna sekuru. Ndatenda sekuru. Yeah, ungachoka panze zema panze nzauza rapasha kupasi mungwana. Zvakanaka muzukuru buda ako panze. Ndichautaurira sekuru wangu wemushonga panze apo vakupe mushonga. Ambwera. Mari bhazi naye. Usachema chema ako kupa mushonga anwa. Shamwari yangu nini. Ndanzwa vasekuru vachiti mawira amakaita haana kunyatsoti saka kuri kuti kuzobva nhasi maakudzokera kwachivi kana kuzara kune murume mari inosvika here? Ndo pane mubvunzo wangu. Mari yako handisi kuti munoitei, munaye here? Shamwari yangu atanonzi. Yes. Ndakubvunza mubvunzo wangu hadhadzi. Handisida kuti usasolve problem yako anzwa. Ndikuti mari yebhazi yekuti mudzokere kuzaka munayo here? Good. Ndipanoda kuti mugumire papo. Handitika. Zvakanaka, enda panze tichaona kuti tingakubatsirawo sei pano. Johnny Marker Israel. Jinda le matare Jeremiah.
Wakazoeka naye mandui. Makadiko na ichangamire. Yes, yes. Yes, yes. Ndoti kazoe chiremba. Chakamire. Mpwere. Ndasvika mudare renyu. Chikonzero ndakamira negumbo rimwe chete. Handina kuziva chikonzero chandaenda kunosuka nanodanwa mukati menyika egore demo. Aika. Garapasi mpwere. Garapasi muzukuru wangu. Ndiri jinda rematare muno mumatare matate guru tasvu kana upinda muno ugara pasi utandadza makumbo yako sezvakaita vamwe iwo usakochekere makumbo yako unogara zvana vatandadza makumbo sezvakaitwawo nevamwe muno mumatare matate guru kana upinda mumatare matate guru utombosiya zvako zvekumasowe soko kuchechi kwamunonamata uteererawo zvemuno mudare hausiriwo here baba umhuri saka chifanana une mhuri yako mubatsirwo pamwe chete nemhuri yako gara pasi muzukuru apa ndingayangane musikana ndazomziva ari pakati zvakanaka ari nasekuru kukutatisisai kwandaita kuti ndarangarira imamai sekuru vati vakurangarirai uri tani mpwere wakadii yako muzukuru uyo mwana wako murapashi uko mwana wako mukomana wayarise wewe hapa ndikuona mamuna akurosha ikari mbango iyo mpita ugeresha ndikuona murume wako ari kuhonga achiridza nemweya apa asi unoenda kuchechera ndakasiya December ini mwana wangu achangu iwe murapashi uri tani kwewe mwana mukomana uri sei yako iwe anombotaura pano vano ye anotaura here pane vanhu mwana wako taure ngamunyarara iwe murapashi uri tani kwewe baba umhuri uri sei yako ndoti nani ndiripo makadiwo chiremba ndiwo chitiwa shumba ndiwo unonzi shumba chikonzero shumba izvi zvigayo zvedare vakati tikapita muno muzvigayo zvikatomboimenyama zvigayo zvikutinira panza mukazvinyararira zukuru dzimiromota ndinotenda ndinoitwa shumba nevanhu kutigere kunyika asi ini zita rangu ndini ndinonzi Israeri handiitwe shumba ndinonzi Israeri zita rangu rekubarwa panyama paropa nepamweya ndichigara kumasoko yangu ndave kuenda kuzoronamata iwe inzwa iwe zita rako ndiwe shumba ira kutara Israeri rakuzvisandura rakuchechika zita rako chero unonzi shumba rekuti Israeri nderako rekuzvishandurawo wakuchechi rekuchinamata ndidzorini hazvisirizvo zvava kureva kuti kana ndaombekwa kumasoro zvakura handisasiriwe kumadzinza kudzinza ndakarambwa ndakaropafadzwa ndakabhabhatidzwa ndikabviswa kumadzinza ndikanzi chienda kunonamata ndikazoenda kunonamata sekuya kukaita izwi richitaura kuti takarumurwa kumadzinza kumadziteteguru kunzi tinamate nhasi wose ndava kunamata saka ndinoti inini ndinonzi Israeri zita rangu iro izita tikuripokanana nedzina asi pana nkhani yedu isu apa iwe wabwera pano iwe msikana chakanaka izita rako hazviramba asi nhasi uda kuziva kuti woya pano pawabwera ndepatateguru pano tateguru tashu pinango kana tiwamva dzina inzomve dzina racho ati tashu pano pawauya ndepatateguru tashu muzukuru kana ungosati waziva kuti nhasi pawauya ndepatateguru tashu chitanga wacherechedza urangane zita rekuti tashu rine chirevo chatinoreva ina ndina chikonzero chekusvika mukati meguta no chikonzero chekusvika mukati meguta nokungosvika ndakanzi tiende vanobatsirwa tichibatsirana nedambudziko ripamwana uisisiri handingatotsanangura zvaari kuziva kana zvandafambira vanhu zvandasvika mukati menyika nokuti inini kufamba kwandinoita ndinofamba ndichinamata nenyika idzi dzekumasovapenyu panyika handimirire kuzi ndizoenda kunonamata ndizoenda kuti andasvikamudarira tesa masekuru tasvika ina ndina chekuita nemadzitateguru nokuti madzitateguru akanzi takakumbirirwa kana tiri mukumbirirwa kumasowe tichinamata tikanzi tichiregerai zvekuenda kumadzinza tava kunamata nokuti
kana tichinge tafa suro pane nyama nemweya wedu. Tateguru vanoziva kunorongedzwa nyama, mabhonzo nemapfupa, havazive kunorongedzwa mweya. Mweya unoziva kunorongedzwa naMwari raivo tenzi. Jakobho ndodare rinonzi rakanga riripo kumadziteteguru. Iwe nyamara Jakobho ndiye munhu akanga akamira pasi pezuva panapa panyika, akamirira vanhu vapenyu panyika, ari nevanhu nemidzimu yakanga iripo ichitonga vanhu iripo inoga. Zvino manje Jakobho akasvika Gabriel akadzika panyika achitaura kuti aiwa huwi yakaitwa pano panyika kuda kuti kwakauya Johana achitaura kuti vanhu tavakumbirira kuti vachinamata kumadziteteguru angu vachirumuka kumadziteteguru nokuti madziteteguru haazive kunorongedzwa mweya yedu kana tichinge tafa. Madziteteguru achibva kudenga anodzika panyika achitati kwandiri kubva kuri kupisa, kwari kubva kuri kuti kunopisa kunozikanwa nemachinda sekutumwa kwandakaitwa nekuti ndinoziva Jeriko ibani rinopfuta moto. Teteguru vachibva mubani rinopfuta moto vanosvika panyika vachinzwa kutsva. Nhasi vose vachisvika kana kunotaura matauro vari mukati menyika yepasi vanosvika vachitaura kunzwa kutsva kurati kunyika kwavanenge vachibva kunotsva ndo kwandinobva ini ndichitumwa kuna Elijah naMozisi kutsanangura kuti tateguru havana chavanoziva pano panyika. Chinoziva pano panyika chamira panyika izwi mweya mutsvene akutonga panyika. Takakumbirirwa kumadziteteguru tisinamati, takarumuka kumadziteteguru. Nhasi vose hatichaendi kumadziteteguru unopfugama zvakare kuzonotaura nhau dzedu kana netembo dzedu kumadziteteguru. Iwo madziteteguru ndo anoziva kuti mweya yevanhu kana vachinge vafa vari kumarirenda vachinge vasina kufa zvakanaka vanoitora sevachinoizorosekuti vanhu vazoenda kunonamata kwete kuti ini ndakuenda kuna teteguru unopfugama zvakare kudzoserwa zvakare kwatakarumurwa kare. Jakobho ndiye akatirumura. Jakobho ndo dare Jakobho rakanga rine madzishe kana kuti madzimambo ndo aigadza vanhu dare achitonga. Jakobho akati kwete iko zvinozvi chizivai Gabriel ndo izwi mweya mutsvene ndo ramuchagara naro dare. Saka zvaireva kuti ini nhasi unokuya kwataita mukati menyika kana dai panga paine dare rekumasowe ndaizotaura kuti aiwa ndasvika mukati medare revapenyu panyika vanhu ziva kuva kuenda madzibaba Israeli. Pamauya kuno mweya hauna kutaura here kuti mukuenda kudare. Chikonzero patakauya kuno ini madzimai dati pamakauya kuno mweya hauna kutaura here kuti kuenda kudare. Bvisai madzimai ipapo. Ina handina kuziva kuti ndakaziva pachangu kuti ndikuenda dare asa handina kuziva kuti ndakaziva kuti ndikuenda dare asa handina kunge ndavaudza nekuti ndakavaona ava vatori nedhimoni ravakaita kuti tizosvika kunowanana inini idhimoni rakatowakira pandiri kuti vasunungurwe nemudzimu nera kudzinza ravainaro rakuti ipapa izvozvi ukavatarisa vanogara vachingoti ndonzwa kunhuwa butiro zvavano vaigara vaine nheko muhomwe dzavo varumurwa rufaro kwamuri vanonamata ini ndozwa rufaro kwamuri wangu izvozvi vakutidzosera futi kumadzinza madzibaba rufaro kwamuri. Ndati mweya hauna kutaura here kuti muri kuenda kun'anga kwete zvasisiriya izvo. Mweya hauna kuudzai here pamweya kuti kwamuri kuenda uku ndezvenyika. ini handina kuudzchikonzero ndaida kunozi tangakati ine nhawe kuti handingarambe kana kupikisa. Ndakasvika pamba pasipo ndichibva kwandaibva ndisvika pamba pasipo munhu hapana munhu aenda kupi kugara ndikugara munhu anoda kuzona papaipai ari kuuya uri kubva kupi zvanzi ndikubva pane kona ndafamba neshamwari yangu ndezvekunamata ndiri kusvika mumba muri kutofungaira usi mufungaidza usi mafungaidza chii munomu chafungaira munomu tafungaidza zumbani munomu mafungaidza zumbani munomu chirudzi vakuramba nyori tafungaidza rufaro kwamuri. Chiregai tichipa sekuru nguva havakupaiwo nguva muchitaura handiti chivapaiwo nguva vachita sei vachitaura. Tateguru apa iona kampwere handwazviona kamuzukuru manje pairi nyaya yacho iwe ekumaso umpita revhurudhadhe kupembera mupembera ndikudzona zvanina sekuru chokwadi kuchinamato unoenda kuchinamato zviro kwazvo unonamata chokwadi ndazviona pagirazi rangu rumunamata asi udatangiriwa neni asi sekuru tasvo zvanzi ndikuudze kuti vanotasvura vakatokutasvura kana vakakutangira paudapinda mumba uchifema mweya uchitaura mweya kuti mweya wachi wakabva wakuombeka mweya chese chichaitwa chesauna chavo charamba pawakapinda mumba mako uchinzwa munhuwo kuti mune ushonga wopfungaidzwa uchibvunza mudzimai wako achiti apfungaidza zumbani zvanzi kwete ndoda kukuzivisa kuti mushonga wangu wandadaba mudzimai wako kuti apfungaidza kuti ukangofema mweya iyoyo youtadze kuziva kuti uchatakurirwa musaga kuya kuno kun'anga. Izvozvo ndo zvandiri kupokana nekuti kwete ina handisi kumadzinza takarumurwa kare kumadzinza navaizwi vaJohani vachiuya panyika tanhasi wose tagara tavakumaanditoone kudzosera kwandakabva handikone kuti mweya wangu uzofa uchiraswa ndizobva ndichinzi ndakatumwa kunotonga mujeriko ndo ndakuzonotongwa zvakanana chaminuka kwete ipapo ndinoparamba kuti handibvuma handina mutemo futi
uyu ndinomukuvadza mwana asi mwana wako mwana wangu inoparira rangu inowanzwa apana mnango munere handitongwi nevanhu handitongwi nemunhu wokuwana munhu akatakuhakira pandise dhimoni mani idhimoni akatakuhakisa pando ndimubatsire uchatsika achiteso zvega apa ndina dzinango ndodo dzirashoka kumarawe manje manje iwo tiri kuona kunge une nharo iwewe handina nharo asi kuti ndinotumwa ndakatumwa patajena ijinda remakare jeremaya jeremaya kumikona iro ngwere zvega pane ndodo dzirashoka kumarawe manje manje dzirapa kana Sly anogona angopinda kadai pane tsvimbo dzasekuru dzinoda vanhu vane nharo seuyu shumba dzava kumadawe maimanje ndo dzatakuda kushandisa tsvimbo idzodzo timudzikamiso tsvimbo muona kuti wake ujinda guru rematarika inzwaitateguru inzwaindikubatsira zvomashoma kana kutaura kana kurongedzerai mazwi azvo akumira isapo dzise papasati papuswapo dzakasa muchinjiko wacho asi ndova kuchechi takuti aione kuti iyo anogona rekusa kusumuka pa zvakanaka toda kuti uitako nharo dzako daisa tsvimbo dzenyu sekuru dzemeki dzangu aya iyo idapiriguka iyo iri pasi dzese misoro yadzenefana kuenda dzimukuse dzirike mutu bwa musoro pinigura so musoro dzakatsitsirira musoro wala ndijoka shabwinoti ndazikonza bwinoti yeah ndodo katani nchito ndodo dzatiitasu malizani nchito murapa zvimwana makani mazhi aya dzinova dzatotangana here munyama dzinova dzirachoka kumarawe guys dzichitorinyoni tsvimbo dzabva kumarawe dzatotanga kutoshanda pari alright uyo aya dzinopedzana nadzo ukanza kuti tasvu ndine iyi takatiriridza mweya wako uye ukanzwa kuti pana sekutasvu dzakabva manje sokumarawe ungadzichipisa tsvimbo idzi ndiwatanga kutodziona nhasi dzakakumarawe memanje aumbodzizvidza idziwo opedza auena simba rinoendera netsvimbo idzi muzukuru puma nepuma gari pasi tauri asina kupedzera nguva chakupuma nemupuma usumuke apo gari pasi sunga gari pasi udzikambe kuti une mweya kutadzisa kuona apaona umaoko muna nhunduru asi nhunduru iyo mumaoko mako mune nhunduru haisi nhunduru iri mumaoko mako haisi nhunduru iri mumaoko mako gara zvakatandaudza makumbo tambarira makumbo zvikaita mwana wako pano panonzi pano wamva pano panonzi patateguru tafu panoperera zvese pade kuita mapipi vanoda kupaonera patv apa kana wemboita kupaona patv iko zvinozopaona live kuda kukurova hana andati zvekutunga pasi hanzi uri chiwe dhimoni asi unoona mpwere wanana yenyu nemurume uyu inyaya kuti pauri papa ndeshave ndizvo naye chinzwisai vazukuru nawe anoda kutsanangura pano ndeyekuti kusvika kuti muzowanana muroorane muite mukadzi nemurume iwo mukadzi wakatanga uine shave raisvika pauri madhimoni chaiyo ichokwadi shave redhimoni zvanzi nasekuru ndizvo izvo vatokutsanangura akazohaka mukati meropa iwe bati apa ndikayangana nkani kwekupinda kutsogoroku ndingayangana mama wake apinda pamugereji akawa vani nasekuru ndikatarisa amai vemurume wako uyu vanoenda zvekare kuchechikayo taurisa sisiriya mwana wacho muprofita mwana wacho muprofita amai muprofita uyu achiita magadharina ndo amwene wako anonzi magadharina chii chako ndo amwene wako apa uyu ndiani nditondeka mwana wako ndianonzi tondeko ngasumudza rokoto tonde sumudza rokoto zita ripari nderani hanzi zita rainaro rekuti tonde nderani vadafai
Ndio wakashaya. Tangola nyanda Pasowe dzina. Saka sei mwana akapiwa zita la sekuru wake wakafa. Apa akazvagwa iye sekuru wake vanga varipo asi vanongozoita 2 years akagwashaya. Asi ndosera ngotumiziwa sekuru wake. Iwe Israel. Nayo Israel. Sekuru. Bwera. Iko zvinowadzika manda kupedzera akaiko zvinowane kunhu kwavo. Ukiona imba ya uri yatashu. Ukuona darira wapinda zvasekuru tashu ino. Uyu mwana wani pakurarama. Mwana ndiye mumwe chete kaumi naye pakurarama kwenyu. Mwana ndiye mumwe chete. Mbereko yanetsa. Mbereko yanetsa. Ndikanetsa sekuru mbunenchika sezingoro. Ndizive kuti munhu yatinabva sei kana kuti ndikudero pano kutokudikana rokuramuna munhu musina mwana. Naiwe Vaporofite. Naiwe Vaporofite Israel. Sekuru. Nhumbu dzinoitika kumukadzi dzichienda unozoona pamwe dzokuenda kupi? Nhumbu dzinobata mukadzi dzichinyangarika dzinozoona dziri kuenda kupera. Ini sikuziva pangu netsanga. Izaroko pasira. Sikuziva pangu netsanga dzavo. Yandopenga kumbuti ivo vanonzi pakumazuva avo vachitsanangurwa kana vachitaurwa vanonzi vane mudzichave kana mudzimu unosvika pauri uri mudzimu wemukadzi wozvakare unosvika pauri inoita senjuzo. Inoti ikauya inotendera mukadzi inotendera ivo pauzodati inotendera inotadza dhimoni iro zvakare inofungira kuti ndo rinosvika rinopotora zvakare pauri rinovadyirawo zvichienderana nekudzinza kwavo kwakayamura nokuti kana iri nyaya yekumadzinza yekuti mukadzi anenge achitambudzwa zvinenge zvichibvawo nekudzinza rake kwakayamura pamwe nekuda kwakayamura ndo zvakazoneswa pakunoyamwisirawo kana kuti vakayamwisirawo tonde kuti aswe pakuzoita matambudziko ndo maziviro atinoita netsananguro dzandinonzwa. Tonde ane makore mangani? Ane makore mangani Tonde? 23. Ane vana vangani? Ane mhuri here? Kana musikana ane musikana? Haana sekuru kana shamwari chaicha haana. Utangogara kuita zvakaita. Asi ukamutuma kuti ndakumvura chaicha anoita. Asi chinondinesa sekuru ndechekuti kana ndakagara naye kudaika ndakagara ndikuona kuti hangu nyaya naye achipindura. Asi babake kana wakasvika anobvatiza. Kombe yake akasvika nekasi. Vanotiza futi. Vanobva kunosvaraumba. Kana mbuya akadosera vari pamba akabudi umba. Anobuda upinda mukicheni tsvaga chikafu orya. Todzokera mbu haaiti nyaya nini. Ukoona apa nyaya yenyu azukuru? Unaona nhau yenyu iripo apa yawo? Iwe Israel. Baba Israel. Kuti uwe pano ndini mupwere? Kuti uye pano pamatare ndini kuti uwe pano. Ukunzwa? Wazvinzwa muzukuru? Atinzwa. Ukuzati makamboya ukazongende kusvondo yakapera? Uri kuzviziva here kuti svondo rakapera makamboya pano iwe ukadzokera kunze kwegedhi? Chii chakaitika kuti chii chakapa kuti udzokere pagedhi? Sekuziva kwandaita nemuonera ndakaita nemanzwa kwandakaita munzvimbo inoyi ndakanzwa kuti nzvimbo yanga isina kufunga yakasunungupira kuti kunge ndichinosvika mukara kunotsika mukati maizvi. Asi apa watsika? Asi nhasi watsika unopinda mukati mayo nzvimbo. So chandikuda apa chanda kukuratidza kuti iwewe uri kwere kwaine ndoda kuti amai wako wauye pano. Saka ini ndoda kuratidza kuti ndine masimba anodarika ako. Saka nzira yandinoda kutaridza nayo ndeyekuti ndoda kuita kuti amai vako vauye pano. Pakuzisaiti saizvozvo nokuti uyu muroora ini ndiri mwana. Amai vangu varume vakashaya vakatisiya tigere navo neivava nezvatirizi kuti ndizonosvika kuti ndinopara mhosva kana unoparwa mhosva ina hapana chandinacho chandokwanisa kuzvinoti pamuzi nemuroora vakaita saamai vangu baba vakafa asina mhosva yakapara kuna amai saka ndichikumbira kuti tisakwanise kunosvika ipapo. Ukuda kuti mwana asunungurwe akadati aite sei? Kana iwe kuti mwana asunungurwe akadati iwe kuda here kuita mwana akadati sei? Asi ndikaona futi apo iwe simudza ruoko simudza ruoko rako muzukuru. Ndikatasa ndokunanga uri mumwe chete makaberekwa muri vangani? Ndaona kuti iwewe wakaberekwa uri one kaya. Ndiri mumwe chete. Ndo zvainge totaura sekuru kana kuti ngatimufambewo nawo mwana tito mwana unomudi ndakaberekwa ndiri wasika tonde atore right. Saka mwana ndio china iye wanenge uchida obva tanga kutuka madhimoni kushate vana vanozhinji uno vana iwe juzi yako iri pauri zviri pauri vana vari mudumbu ndo zvanenge achingotaurira. Watodumwa nyaya mwana umwana.
kana ndikati ndabva ndombenyana vakazviziva vana kana basa nazvo kana ndikaenda gwara sekuru ukatondisiya ndakavata paitoenda kwanenge vachira aikupara muri bhisireka chingwa inda ndai wani chingwa bhisi Chuno vatandana kudoka Ani? kugo Eh? vatandana nekunzi kudoka Barabu. amai vako ndorisa nyaya yatakakuisa kusina basa orunzo undama yako so Baba msikana uzati pandakapaenda kakufunza 5 kuna 6 unofunga. musikana uchirangazire pakabhuya ndakabvunza nezvakuva inoti 5 o'clock 6 o'clock 5 and 8 o'clock 5 o'clock kana kuti 8 o'clock ndakambobvunza 10 to 6 makataura sekuru Ndaro unofunga. ndakakubvunza kunofunga chii ukati aseburuka ndikumbura mubhisireka chimbo ndakuwara kutsokopotsoka dziri kuita sei ndakunyeredzwa kuti ndazinakukudzwa eh nyeredzwa vandokunzwa usandangokudzwa eyo makaitaura sekuru nguva dza5 na 8 pane zvinodini pane zvinoiti Vaunyeredza tsoka. wakunyeredzwa mutsoka Asi unomira negumbo 1 here. ati unomira negumbo 1 Apa unyeredza gumbo 1. gumbo 1 ndira kunyeredza ya uchausiya uno handi wana kurova mukadzi mudari masekuru Kusumuka. sumuka wasimuka pawada kurova mukadzi muno matari masekuru maenduro ndozvaunotita chero kumba sekuru andakana kugara Chero pane 1. ndozvaunotoita avadi nandi vanofanirwa kuti vataure iwe ndinofanirwa kutaura kana chero yangoda kutaura Unoona iwe Sly nyaya yakakura ende ichanakidza. Ndoti zvikuitika apa zvina kumira zvakanaka. okay Chandaifunga nekuda kuona ndichitasi pagirazi rangu. Amai vacho ngavatande vauya. Chogadzika amai apa nemwana wacho nemukomana wetona chii chinoitika. kura kuti iye Israel apa zvaanoziva here aisekuru Ai ndasingatotanga kumumhanyira. okay Ndarati vainakurira neye naamai vake kuti akakanganisa mwana ndiye. masekuru ndikanganisira mwana wande wandinaye Naiwe Israel. Chii chawakaita pamwana? ipo paina hapana chandingagona kuziva nokuti sisi kana tichiita munamato kare kuti mwana akazodai kana kuti kukusawo kwake nokuti zvinoitika mukati mekurarama mukati medzinga mukubereka kwevana vamwe vanenge vakangwara mwangu vanononokawo kuzochenjera 23 years munhu angapa. zvinodaro mukurarama kunodaro kana ndikakura ndakanyarara ndikatozotanga kuchenja kungwara-ngwarawo ndatozowana mudzimai wangu adava kuma-25 years zvinodaro anozongwarawo sautondi ane makore mangani 22 23. asara ne 3 years Ani 23 asara na 2. ko asara ne 23 kuti angwari sekuru zvinoita musesi Nyaya yacho dai asara 23. Asara 3 zotangwara 23. baba vacho vabva kuti amen Saka ndizvo ndaifunga apa kuti ndikatarisa kuti manye amai acho asipa apa handisikuda. Ndati amweni auya. zvino ndanzwa kaya achiti amai vano ndachikumbira kuti isasvike ikoko nekuti zvinozonetsa Aiwa atiudze zvokuita iye ndaya muno mudare. utouya sekuru vanokwanisa kuenda ndikwanisa kutaura namai nekuti amai vanotongona nehanzvadzi dzavo Aya wana kana basa tu. kana kutaura nanasekuru anasekuru vanoti kudii kunoti iwo ndiwo muroora mumwanika wakunopinda mukati medarama Alright, saka iwo unoda kuti zviitwe sei? asiri anotaura naamai vako iwewe iye muroora akauya kakuzobatsira iwewe nhasi uchine nharo here chovedze tsvimbo idzi pauri iwewe ndikuda kutungwa nasekuru unotaura naamai vako utakura amai vako vauye pano iwewe ndiwe muridzi wemhuri akuri kutokumbira kuti kana tichinotaura navo tokwanisa kunotaura navo tichinotaura kuri kwani nokuti ndotanga kunonangana amai iwewe ndouchaziva kuti uchazoshandisa sei strategy yako Asi changupa mushonga pana chakupa mushonga wekuti unoita kuti amai unoudza amai vako vauye pano strategy uchashandisa uchaenda kuna sekuru uchaenda kuna sabhuku uchaenda kuna chief uchaenda kuna amai vako direct ndiwo uchaziva azvinzwa kumbira muchibatsirawo kana kubatsira sisiri anondibatsira mabatsira kuti vakwanise kuya vasazoita mutauro nekuti kuna nasekuru kunozva kutora kuti takutoparadzana kana musha wacho takutosvika pakunoparadzana hapana chamunotaudzana chidai papa ini ndiri kuzvitaura sekuru tasva zviri kubva kuna tateguru tasva hapana kuparadzana kana mitauro inoitika usatye zvo
ndinondega masekuru akawanda kana kuti ndizomira tiniti unokwanisira kuzomira muroora kunotsika pakunonanga kana kuti amai kunovaunza kunganga stiri wekumasowe vanozondiremera zvakanyanya zvekuti kana kuti sekuru voya kumasoweko ndaiti Madzimai kana kuti sekuru voya kumasoweko ndokumbira nguti vangondibatsira zvekuti ndikwanise kutaura naamai. Okay. Machinzwa chikumbiro cheMuzukuru isu. Saka zvinharo zvapera here izvi? Aiwa, handina nharo sekuru. Muri munyika kaumbwa makabviswa naMadzimai naJacob mamuchitaura kwe. Maisaka. Saka munofambiswa sei timbonzwa nematauriro amaita atanga dare nemudare mamapinda zvofambiswa sei pasangana matare maviri rekumasowe neremadzitateguru? Kumbira kuti sekuya kwakaita sisiri pakutanga kana ndichibatikwa tisakubatsirwa tongobatsirwa kana tizonamata mune zvakanaka tasunungurwa tose. Aone ndiko kutaura kunoita baba wavo. Apatara one time muchirume. Ndiko kutaura kunoita baba vemhuri vari kuziva kuti vane mamwe matambudziko avanosangana nawo mukunamata asi dambudziko iri harisi kupera. Handimazinzwa madzibaba Israel. Kuno kusisira makazoita sei makainge naye vantu ase? Ndichiya kuno kundakaya nenda uyembereko. Mira kuchigumira ipapo. Marinzwa dambudziko reantu rakafambirwa nemudzimai wenyu. Hana kunouya kuzotsvaga mushonga wokuti mutadze kunamata. Hana kuuya kuzotsvaga mushonga wokuti kumba kwenyu kudeuke ropa. Anotoone chishuviro chekuti abate mwana. Ndochaita kuti asvike kumativi mana. Kuti uya namwana wako tondera inofana pfungwa dzake dzikubiwa. 6-7 pfungwa dzake dzakutowa dzakuenda. Asi zvinhu zvatisingazivewo nekuti kana patinoenda natonde kuna mai tichingoenda kunotandasa kuti muchembera anoda kutandadzwa nemwana wavo nemuzukuru wavo zvinozosara zvichiitika kuti zvinozotaura kana ndigone kuzviziva sekuti tichingotandarawo namuchemberi wedu sekuti munhu asisina akafirasatotandara nawo tivaratidzewo rudo. Uona nyaya ndaida kutaura kumberi. Unoona nawe ndautaura nasekuru kumberi. Inyaya yokuti utonde asati aroora ende azive mukadzi azive musikana naye. Ndaida kukuudza okay aripaporeka ndipasiye ndipamise pakadaro. Ndaida kukuudza kuti akaroora ende andorora nemukadzi daily. Okay, sana ndisingafarira kutanga ndakukwidza BP. Uyaina gogo wacho pano 9. Ndiye Magadaline. Moyena Magadaline munatso kuchiudzwa zvipachena. Atunakatoka na masoko kaimba kuti Magadaline manya alichamanya achuya pano Magadaline. Yenda zvireiti. Aboda tumpiwe bepa munyore star rawo amwene wenyu muise Anangana mushongo wandiri kukupai. Asida tumpiwe bepa munyore star rawo moricheka muisa musearch tomangu. Muhari yamukonaira. Nditopiwa sekuru chitaura nawo. Yeah. Toite zvino. Pepa ndira pepa panoona. Sekuru shira tupebepa nechinyoresa. Taukonza kana search tomangu pepa tayari kuti mna nemba dzina ikamu. Shabwe. Uchapiwa bepa nechinyoreso nyora zita ramai vako iro kuti Magadaline uise umo muchikari chematare asekuru. Sekuru achasara uchibika zita iroro. Hauna chimwe chauri kupiwa chinoipa kuti amai vako vagone kufamba kuya pako. Nyora star rawo. Tabata kubaira kachena segemenzi. Nyora star rawo moricheka. Ndoricheka kudai. Yeah, chuya pfuga moriso. Ise musearch tomangu munundo. Manyara chairo. Azonyora rimwe madzimai ekuchechi. Vanyora madzimai. Ura mugate rasitateguru uisemo. Mugate uyu. Furaimo moto. Ombera. Kana upedza kuisa vhara ombera. Vhura. Ombera. Andakana mushonga wandiri kukupai kuti munowadedza. Kunyora kwawaita isa munhu. Pandichagadzira madelivery ndo pakudzoka kwashuya hama yako. Ai. Avanetsi amusana kupiwa mushonga chamuchaita muchangonoudza amai kuti amai tiri kukudai kuti tiende tese kwasekuru tasve musi wakati kuno sekuru vari kusara vachigadzira bepa iri
nezita ramai yako raiswa munhundu yasekuru amai yako havasuzwa ena unomupuma mupwere angasvuka zvakanaka. Chirega ndichikupuma makumbo ako tsvimbo dzangu chirega ndichikupuma makumbo ako ari kukunyeredza atakusota netsvimbo idzo panguva yako yangochita nharo. Kana ndapedza kupuma handichabvisa tsvimbo ipapo gumbo rako richaita zvakanaka. Wazvinzwa? Zvakanaka. Ndakuchibvisa tsvimbo dzasekuru. Achiri kunyeredza here makumbo? Richiri kunyeredza here gumbo rako? Alright, richazonyeredza. Usadherere tsvimbo idzi. dzinachoka manje Dzakabva kuMalawi izvozvi. Iwewe ndotanga kutopedzerwa nadzo. Waita laki kuti isakokondo waita laki kuti sekuru waita laki zvako kuti sekuru havana utsinye newe. Tsvimbo idzo dzaikupedzera kwegore rese. Zvakanaka sekuru. chabu Tatenda. so mungaende mugaro zvechikunze kumota mudzamira jainde akakupasana mupara kuti mukaenda kasamba basa. Zvakanaka. Mushonga muchapiwa ndokupima ngonogeza chete. Mubuda panze mumbonogara panze ndicharongedzerwa mushonga muno muna sekuru ndiwe ndokupai mushonga wekugeza chete. Asi wakudaidza bepa remanyora Wekushedza amai venyu kwenyu kungovataurira mushonga wekushedza atikupei tichagadzira ndisu nezita ravo ramaisa kuno. mamba Manzwera sekuru. Zvakanaka. uyu mukomana ane mushonga achada kuti azopiwa anofemba kuti abanganuke. Mukomana anonzi Bonde ndichamupa mushonga wekuti anofemba kuti abanganuke aite zvakanaka. Chabwino. Sunungukai bule baba. Sly Media TV, building bridges.